vadikani nevateereri, vatariri nevateereri, nedandemutande zvinoendeka. Nyaya iri pano nhasi inoti nyoka huru haizvirume. Nyoka dzakasiyana siyana kaidzi, dzimwe dzakareba, dzimwe dzakafuta, dzimwe dzakaita, asi tsumo yedu yanhasi iri kuti nyoka huru haizvirume. Kweinogotadza kuzviruma sei? Iyo ine masimba yekuti inogona kuita chino, inogona kuita chino. Ndiko kunaka kwemitauro yedu, ndiko kuvanzika kwaita vana sekuru vedu nanambuya vedu madzitateguru. Vaiti kana vakataura, vaitaura zvakavandika, asi zviine dzidziso yakadzama. Saka dzidziso yanhasi iri pano yandinoda kuti ini nemi titandadzane tichikurukura ndeyekuti kunyange zvikakunakira sei, kunyange zvikandinakira sei, mukati meupenyu mune rimwe zuva, ringave rimwe chete, ingave nhambo diki diki yaunoda rubatsiro rwemumwe munhu. Ndodzidziso iri pano kuti zuva rimwe chete, kunyange zvakakunakira sei, kunyange usingatoona kutarisana nevamwe vanhu kuti hapana chavanondipa, handina basa navo, hanzi pane zuva rimwe chete raunoita basa navo nekuti vanokubatsira. Regai ndimboona tumuenzaniso twandinoda kumbokupai. Muenzaniso wandingakupei ndewekuti ngatimboti munhu ndichiremba kana specialist chaiye, physician anoziva zvino nezvino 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 izvi, inyoka huru kai. Semuenzaniso watiri kupa, ane zuva rimwe chete raanozoda mumwe chiremba kuti ndarwara. Vanotoadhimitwa ivo specialist physician vaya, votoiswawo padrip nomwe chiremba, votorapwawo nomwe chiremba. Ndo zvinoita upenyu. Munhu unogona kunge uri profesa, uchiziva, uchidzidzisa vamwe, uchiita sei, asi une rako zuva raunogara pasi kudai uchiteerera vamwe vachikudzidzisa. Tomboisa kana muenzaniso kana wamufundisi. Vana mufundisi vedu vanotarira mweya yedu, ndo vakotsveri vemweya yedu, ndo vanonamatira vanhu vanorwara, ndo vanoshanyira vanhu nguva dzese. Kana munhu akangorwara anoti ndidaidzire mufundisi, kana munhu akaremerwa anoti daidzai mufundisi wangu ndikurukure naye ndinamatirwe. Asi naiye mufundisi ane rimwe zuva raanoremerwa, ane rimwe zuva raanoti ndidaidzirewo vatendi vangu vandinamatire, ndidaidzirewo shamwari dzangu dzindiitire izvi. Saka isusu tiri kuti muupenyu ngatiregei kuzvitutumadza. Munhu wese ari muupenyu akakosha. Munhu wese, tinogona kunge tisingafambidzane, tinogona kunge tisinganzwanane, tinogona kunge tisingazivane, asi ngatizivei kuti munhu wese ari muupenyu akakosha. Nekuti mukati meupenyu, mukati menzira yeupenyu, haumboziva anokubatsira. Chidzidzo chanhasi ndechekuti hauzivi anokubatsira mukati meupenyu. Kunyange ukagona sei, kunyange ukazviwana sei, kunyange ukaita mashura akadini, pane zuva rimwe chete reupenyu raunoda mumwe munhu kuti akubatsire. Saka isusu chidzidzo chiri pano ndechekuti ngatirege kudadirana, ngatirege kungovhumbamira vatinoziva kuti aya vavakidzani vangu ava, nokuti kana ndikatambudzika vanondiona, kana ndikadini. Vadikana, musati mamboona here kuti dzimwe nguva munhu ari kufamba rwendo nemotikari yake, wafamba makilomita akawanda kubva pamba pako, angaite kana kuma 400 kilometers, 500 kilometers, woita tsaona uri ikoko. Hakuna muvakidzani wako, hakuna hama yako. Ivo vari ikoko vaona tsaona iyoyo ndo hama dzako, ndivo vanokubatsira. Kunyange kana kuti motikari yafa, kunyange kuti warwara pamugwagwa, ari pamugwagwa ipapo ndiye anokunangisa kuchipatara. Ndambopa muenzaniso wachiremba ndikapa wa specialist physician kuti anogona chaizvo kutungamira mamwe machiremba nokuita zvinhu zvose zvose. Ndiri kuita sendinodzokorera nokuti tamboti nyurei. Asi musi waanorwara iye anotoadhimitwa nevamwe ana chiremba, agoiswawo madhiripi, agobayiwa majekiseni nemamwe machiremba. Ndikapa zvakare muenzaniso womufundisi kuti vanhu vese vanoenda kuna mufundisi manguva dzekuremerwa nematambudziko, asi mufundisi kana asanganawo nekuremerwa anodawo ruyamuro rwevatendi vake, anodawo ruyamuro rwehama dzake. Saka iwewe unogona kunge uri kugona chimwe chinhu zvakanyanyisa. Dzimwe nguva kazhinji munhu anozvitutumadza kuti inini ndiri makanika nemukurumbira, hapana mota yandinotadza inini. Ukaona inini ndotadza mota iyi, ameno,
asi rimwe zuva motikari yamakanika inofa, agodawo mumwe munhu anomubatsira. Hakuna asingade zano mukati meupenyu. Rubatsiro rwatinoda handi rwemari chete ka, rubatsiro rwatinoda handi rwokuitirwa zvinhu chete ka kana rwokuita zvinhu. Dzimwe nguva tinongoda zano kuti pamamira apa mukadai zvinozodai zvikazodai. Saka tiri kuti ngatisumudzanirei nhamo dzedu, kubatsirana, kunzwirana, mwoyo wetsitsi, kunyange munhu asingakuzive, nekuti hakuna munhu mupenyu achazosangana nerufu angamire kuti ina handidi mumwe munhu. Tinoda mumwe munhu, kunyange zvako ukasarudza kuti ina handidi zvangu kuroora, ina handidi kuroorwa, handidi hangu kuita vana, handidi hangu kugara pedyo nevanhu, handidi hangu kudini. Idzo isarudzo dzatinogona kuita mukati meupenyu, asi rimwe zuva risingasarudzi rinokuita kuti ude rubatsiro rwomumwe munhu. Pane rimwe zuva rausingagoni wega kuzviita. Munhu wese mazuva ano kazhinji, regai nditi wese, nokuti tinoona kana vana gogo kana ana sekuru kana vana vadiki, vazhinji vacho vane maselfoni. Nai munhu wese ane nhare yake yekuti ndinogona kufona kana zvandinetsa. Kune dzimwe nyika unobva wanzi kana ukaenda pafoni panhamba yakati yakati ukangodai, watotaura nehospital, wakadai, wataura nevefire brigade, ukadai wadini. Zuva rimwe unozvitadza, rimwe zuva unoda mumwe munhu kuti angokukurungira iyo nhamba yemabhii matatu iyoyi, ine manhamba matatu iyoyo, ingave 199 ingave chii, unoitadza, unoda mumwe anokubatsira. Saka tiri kuti isusuka unogona kunge uine mota dzako dzakatowanda chaizvo, dzakanaka, dzakadini, dzine mazita. Unogona kunge uine mari yako ine mumvuri, muno zvakanaka ikaunganidzwa kudai iri mari yako ichiita mumvuri, unogona kunge uinazvo zviye zvakadaro, asi rimwe zuva zvinobatwa nomumwe munhu wazvitadza kuzvishanda. Unotozotakurwa iwewe nemotikari yako watadza kuidhiraivha, pamwe nekurwara, pamwe nekuremerwa, pamwe nekudini. Saka tiri kuti zuva nezuva rine zvaro. Ngatiremekedzanei, ngatifadzanei, nekuti muyamuri wako haumuzive. Apa tiri kutaura wepasi pano, muyamuri agara aripo ndiMwari. Nokuti tinoziva kuti kana tichidzidzisana, kana tichifambidzana, ngatizivei kuti chinhu chandinoti changu kana kuti chandinoti chedu, rimwe zuva chinobatwa nemumwe munhu kuti atibatsire nacho. Mumwe munhu anogona kudada neimba chaiyo, kuti imba yangu inoi, vamwe vatinogarisana navo vanogona kunge vari maloja, vanogona kunge vari hama, tichigarisana navo tichiramba tichingovatsondora pamusoro pemba. Hanzi rimwe zuva tinoda rubatsiro rwevamwe tiri mumba medu, nokuti imba haigone kuzokubatsira, mota haigone kuzokubatsira, kana ndege haigone kuzokubatsira, kana chikoro hachigone kuzokubatsira, kana zivo dzimwe nguva haigone kuzokubatsira panguva iyoyo. Hatisi kuti zvakaipa kunge tiine zvinhu zvedu, hatisi kuti zvakaipa kunge tichigona kuita icho neicho, asi dzidziso yedu yatiri kufamba nayo ndeyekuti munhu wese ngaakukoshere. Kwawaenda, kwawafamba ikoko, kunyange vausingazive, hazvireve kuti unovamhoresa, unovapa chinhu, asi zvirereke, zviite munhu pane vamwe vanhu. Nekuti unogona kungodonhaka uri pakati pevatorwa, haumboziva umwe munhu anokubatsira. Saka tati nyoka huru haizvirume, kunyange ikakura sei. Kune mazinyoka mahombe anonzi maanakonda, yakakura zvekuti kana kuitarisa unoita kunge maziso ako achaperera panzira, asi haizvirume nekukura kwayo kwayakaita ikoko. Saka zviri kungorakidza chete kuti tinoda mumwe munhu mukati meupenyu hwedu anotibatsira panguva yekumanikwa, panguva yekuremerwa. Hakuna asingazowana zuva rake rekumanikwa, rekuremerwa, hakusi kuremerwa kwekuti warwara, wapusa, waita sei. Kune kumwe kuremerwa kwokutongofunga kutadza pamwe zvinhu zvakanaka zvakawanda washaya sarudzo, kuti ndosarudza zvipi nhai, izvi zvakandinakira, izvi zvakandinakira. Panoda mumwe munhu anokubatsira kuti asi izvi zvinogona kupinda kuenda kumberi nekuti zvakati zvakati zvakati, asi izvi ngazvikubatsirei pakati pakati. Ngatirambe tichingotandadzana, tichibatsirana, nekuti upenyu
hunoda hanzi kuziva mbuya huudzwa. Zvinotoda kuti tiudzane, zvinotoda kuti tikoshesane, nekuti tiri kuona ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti munhu akaita seazvipoteredza nezvinhu zvinomugonera anenge achinyatsofunga kuti asi mumwe munhu ndomudini hai. I've got my phone, I've got my house, I've got my car, I've got my... zvese unenge uchiona kuti ichi ndinacho, ichi ndinacho, ichi ndinacho. Woita seunosasamura vamwe kure kuti kundovadini hai. Hanzi mubvunzo iwowo ngatiregei kuubvunza tichiri vapenyu kuti ndovadii vamwe vanhu. Tinovada. Hanzi izuva rimwe chete chete. Zvinogona kukunakira. Kune vamwe vanhu vanofunga kuti vanoshamisira kupfuura vamwe vanhu. Hakuna anomboshamisa. Hakuna anomboita zvinogara zvakadaro. Ndosaka muchiona kuti kunyange vakatanga chaizvo kuti iye zvinezvi kune zvikopo-kopo zvinoenda kumberi mberi uko. Kune maastronauts anokwira muzvinhingi zviya zvekunobuda kunomhara pamwedzi vagofamba pamwedzi. Asi zviri kuramba zvingovandudzwa nditi kuri kuita vamwe vanhu vanozviita izvozvo. Kune mabasa akasiyana-siyana atinoita mukati meupenyu. Saka kurudziro ndeyekuti kana uchiita zvinhu bata nevamwe. Bata nevamwe. Itawo mumwe munhu umwe chete anozogona kuti kana zvikakuipira anogona kuzoti aiwa ivo vaimbodai. Mota yavo iyo iyi yaimbonzai, ngativamhanyisei kuchipatara. Ichi chavo ichi chaimbonzai, ngatichigadzirisei timhanye nawo tiite sei. Saka isusu tiri kuti imimi kwamuri ikoko hamusi kuzvitutumadza here. Nekuti kazhinji tikafunga kuti taakugona tinonyanyisa. Mazuva ano vadiki vanobva kuti handiye anese. Zvino isusu panodzidziso yedu iri kuti hakuna anese. Nekuti kana tichiri kufamba pano panyika hatimbofa takawana ese. Handitika ndozvatairataurira vamwe vanhu pane zvimwe zvikamu zvatakaita. Unonzwa ari kuremera mastreets. Mutauro wakanaka hongu, asi dzimwe nguva mutauro watinozvinyengedza. Nhai iwe ungaremere mastreets here? Ndozvandakambobvunza. Ungaremere mastreets here iwe uchirema 75 kg, uchirema 65 kg? Street inofamba gonyeti yakatakura matombo. Ndozviziva kuti kutaura kwamazuva ano. Ndinongoda chete kuti mitauro yedu yatinoita itifadze, tigoziva kuti aiwa tinenge tichingotaura zvedu tichitandadzana, tinenge tichingotaura zvimwe zvatinofunga kuti zvinogoneka. Upenyu chaihwo hunoti ngatiwadzanei, ngatidzikamai, ngatikudzanei, ngatibatsiranei, ngatidyidzanei, kuitira kuti zuva randataura riya kuti rimwe chete raunoda rubatsiro rwevamwe vanhu. Hatidi kutaura kuti kana munhu azofa anobatsirwa aiwa izvo hauzvionezvo. Tiri kutaura uri mupenyu. Uri mupenyu uchifamba unenge uchida rimwe zuva raunobatsirwa nevamwe vanhu. Kana wanzwa pakurira vamwe ngaave makuhwa masande. Nokuti ndoziva kuti kana tichitaura tunyaya mumagurupu medu umu tinoudzana zvanzi zvakati zvanzi zvakati. Saka isi tinoti ngatiitei makuhwa masande, makuhwa matsvene ekuti dzidziso yandanzwa ndeyekuti nyoka huru haizvirume. Kunyange ndikagona zvese, kunyange ndikazvipoteredza nezvangu, kunyange ndikapinza zvokupisa zviya zvekuti njere dzangu dzinoita kunge ameno, kunge kompyuta kana kudarika kompyuta. Asi pane zuva rimwe chete ratinozoda rubatsiro rwevamwe. Ndinoziva kuti kazhinji kana taakuita zvinoendeka kudai, chiringa zuva chiya chinenge chokwikwidzana nesu. Asi chisati chanyatsodzima, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vanotipa masaisai vedandemutande. My Chisamba show is powered by Dandemutande. Vadikani, vatariri nevateereri, nedandemutande zvinoendeka. Vedandemutande ndo vanotipa masaisai iwaya. Asi regai nditi ndinokutendai mese. Maoko angu mumhepo imomo ngaambundire munhu wese ari kunzwa izwi rangu, ari kunzwa dzidziso iyoyi. Ini ndinokutendai zvakare nekuti tiri kudzidzawo zvakawanda kubva kwamuri. Ipapa pamunokwazisana nesu, muchitumirana nesu, muchidii, nesuwo tinodzidza. Hakuna mumwe munhu anogona zvese. Tese tinodzidza kubva kune mumwe. Rangarirai, ndisati ndapedza, rangarirai
nyoka hombe, nyoka huru, haizvirume. Pane zuva raunoda vamwe. Chiringazuva chiya